Shuwa ndamangara mukwasha wangu Tinashe Mutari kubva asiyanawo nemwana wangu 2022 asiyana nemwana haana kana chati andipa akangosiya mwana wangu asina chaakaunza chinhu chaakaunza igumbezi risina mari nemachira asina mari ndochete. Mukwasha, kubvumirana kana kusabvumirana zvakawanda nezvawako unoti kudii? Handina chanopikisa asi nhau inenge yakaitika ndeyekuti madzitezvara angu eh, nhau yavari kutaura kati mudzimai wangu ndainetsana nemudzimai wangu ndanetsana nemudzimai wangu vakauya ndobva vanditorera mudzimai wangu ndobva vanditakura pfuma yese ivo madzitezvara vangu Vatakura pfuma vakati vakati ane bepa rokuno ndikabva kwachangamire ndaya nebepa rekwachangamire saka vaya kuti tikurambanisei nemudzimai wako ndobva vaya ndobva vataurwa vauya ndofunga vakatora sabhuku zvipindu sabhuku ndobva aramba ndobva vaya kumba ndobva vanditaura kanzi ai iwe nhauitika ndeyekuti saka takutogovana zvinhu vandigovanisa zvinhu zvangu ini nemudzimai wangu asi pakugovana pacho pavakaenda vakatakura zvese havana kana chavakandisira Saka ndotoshamisika kuye kwandida kuno kuti vadzoka zvakare kuti kwachangamira asi pavakauya vakati vabva kupi vabva kuno ndomaitikaekuchakanya Mombe dzacho vangani? Vakatakura mombe dzangu two mainjini zvese ndokuti property yese ana chandakasiwa. Ya iyoyo imwe nyaya. Vatezvara vati vari kuda pfuma. Iwe dai wakaziva kuti zvakaitwa hazvizi waifanirwa kutora matanho plus waifanirwa kutendera izvo mushure mekuona tsamba yabva kwamambo iwe woitawo tsvagurudzo yekuona kuti ichokwadi here kuti tsamba ndokwayabva pari zvino atezvara vako vari kuda pfuma unozviziva here kuti wanga une mwana wangu ehe ndopfuma yavari kuda uri kuti kudii hausi kupikisa itorikei kuna changamire Pamusoro samana tafisa kwamuri kuti muchiikombera. Vanga vane vana vangani? Vane 3. Vane vana vatatu. Vari mune radzimai vacho? Eh, vari. Vari ku Andi adzimai enyu madzimai acho mati zvisungiro makapiwa kai zvisungiro vakaunza 12 meters vakapakanyorwa 15 meters pakasara 3 meters mari yekusonesa hapana hapana kumagumbezi gumbezi rakauya mari yacho hapana mari mamakachaja kuti muda mari amai yekusonesa amai vacho varipo amai varipo maida mari yekusonesa jira ndibva ya 12 meters mamakachaja 50 muchapiwa 30 yekusonesa ko gumbezi rababa mari maida mari mari 20 20 ndochete zvanga akabvisa saka mukwasha pfuma iri kudiwa naatezvara wako wainzwa padiwa mombe nhatu mombe dzaafo handipati pane vanatatu vatatu mombe dzafive mombe dza mombe dzaafive pada mombe yemasungiro yeumai nemombe nhatu dzedanga dzinodza ngani five ndo mombe dziri kudiwa idzodzo Kuya masungiro anzi wanga wakabvisa asi mari yekusonesa pamba asina saka amai vati vakuda 30 dollars nemari yekutsitsa gumbezi 20 dollars nembudzi mbudzi hapana nemwe chete yakauya nembudzi 4 dziri kudiwa ndo masungiro anonzi masungiro kusungira ikoko ukabvisa mbudzi nezvese izvozvo izvo unenge wasungira zvikunzwika saka nhasi tiri kumbotonga yepfuma chete Iwewo kana une nyunyuto kuti aiwa ndakatorerwa pfuma ndakadii ndakadii unozokwira raarimwe dare. Kana vakoni vatezvara unodzorerwa zvinhu zvako. Takatomboitonga muno mumwe mukuwasha akadzorerwa pfuma. Zviri kunzwika? Eh, unozokwira rarimwe dare hatigone kutonga nyaya Pamusoro iyoyo. ipapo changamire, mukuwasha wangu handina chitadzo naye asi chakundinetsa ndechekuti mukuwasha uyu akufona kuno mukadzi wake achikadhuna isusu Vana vake 3 ndikuchengeta, musikana ari grade 3, musikomana ari grade 2, ari grade 1. Tiri kuchengeta haana kana support. Vana ivo kubva varambane tiri kuchengeta vana ivavo. Mukwasha wangu kubva varambane ndiye akabvisa wega gupuro akatora mukadzi akaisa mumba asati varambana bva azobvisa gupuro bva aramba mukadzi. Tikati aiwa, kana murume aramba pamba hapagariki, kana tikamanikidzira hapaite se hapagarike, tikatakura mwana wedu. Nofunga mukwasha uyu zvaakundiitira pari zvino izvi, ndakambofona achiti bafe iko chii kutadza kuya kuona vana pakutangisisa mamune rudo nevana venyu ko chii chanetsa? Regai ti ndanzwa mati hamuna kunatsobudisa shona chaiyo yakazara makuti ari kukatuna kukatuna kuti ari kuita sei kukatuna. Akafona ipo baba pane patikamboya kudare kuno. Ai ndati tipindure tizive kuti ari kutuka here ari kuita sei makuti ari kukatuna. Hanzi makadii kuuya kuno kutuma munhu kutaura pfuma yenyu pano kuti muende kudare mambo asiri akaroora. Audio yacho izvozvi tinayo. Tinayo iripo. Oh, mushure mekunge auya samoni. Atouya kuno kakasina mari yedare. Auya samoni apa. Eh. Ah, alright. Auya asina mari yedare, ndopaka- Atonzwa, atonzwa kuti pfuma yenyu anofanira kuti abhadhara. Secretary, mupei 2 weeks dzekubhadhara pfuma roora. Ndangobvunza mukwasha wangu kuti mombe mbiri dzanoti ndakamutorera Imi musaita kunge musinganzwi imi. Tati zvauri kutaura hazvisiri izvo zvakanyorwa. Imi muda kupindura izvo zvinhu zvamamangarira. Izvi zvamuda kupindura imi Tarisira mombe zvamamangarira. Shanu. Tarisira mombe dzenyu shanu. Iye kana ane nyunyuto ndiye achazotaura kuti mari yangu ikundisimudza mwana basi mari yangu idare futi. Secretary, mobva manyora nemari yatezvara yedare. Anofanira kudzorera mari yedare. Hanzi kundisumudza. Varamira wakadaro. Iye changamire kungoti nyaya yavo yaita kunge kanenge katatu kana kashanu ichiramba ichiuya iye achi Imimi dai makangonditumira sadombo kwete kuenda kwamambo. Mambo havasirivo vakaroora. Ichocho ichokwadi. Chekutotanga maitofanirwa kutotaurirana muchiyanana ikoko. Asina kuoma kuno hakuna basa kana musina kuoma. Haana kumbokatuna ipapo haana kana chaakambonyangadza. Akataura shoko rakanaka. Iye harisi kupindurwa. Varitaura vega. Ndakazangomuudza papo. Dombo wake ndo andotaura naye ini. Dombo ndo andotaura naye handitika. Dombo wake futi mukoma wake. Saka dombo akaita sekuti ndakamuti ndinisa ndinisi baba nhingi handitika. Abva atondikatira foni. Ndapindura shoko rekuti vari kuti aikatuna. Ndozvandiri kuti iroro shoko iroro harishande. Hakusi kukatuna ikoko. Ende zuva regererai vanhu ava vadzokedzane. Mukadzi wake ari kumuda muchinda uyu. Ari kutaura kuti adzimai vangu hatina kumboramba naye. Kuteta chete pamberi penyu changamire. Mukwasha wangu uyu ndagara naye makore akawanda vana 3. Vakataura musi warambana ndikati inini mukuziva here kuti hamuna kuroora vakati aiwa izvi izvo zvamunozoenda kudare. Saka takagara apa vabva varambana tikagara pese vachiti aiwa ndine vana vachichaona zvavachaita. Ndokuzoona kuti ii nguva yareba. Kusapota vana ake haasi rege tiende kukwira chi dare. Aiwa makagona. Makagona zvamakaita. Hatifaniri kumirira samoni chete kuti kana rauya ndopa ndakumhanya kwamambo. Ko kana samoni risina kuuya kungoti iwe wega uzive kuti ndine mwana wevanhu. Woendesa pfuma, pfuma yagara kuti iende. Zvino kuti waona samoni utanzi aiwa ndakataurirana maendere ikoko. Kutoziva kuti mwaka nenguva mazuva anga awanda. Saka rega ndiende kwamambo unopotera ikoko. Ndikuzwika? Akadaro ani mudzimai wangu towirirana. Hapana kuwirirana. Kuwirirana sei? Vana vatatu vakuchirambana pane mhuri yakakura kudai. Ndawauya kudai kudai kutotenda kana kune mombe kudanga kumambo. Ndari kundidzokeza nemukadzi wangu ndatenda atezvara ngavandiregere mombe dzavo idzi. Tobva tatokuchatisai muno totokupa mudzimai nhasi. Totoita munhu akachenjera ndawana nemombe kana mbiri. Ndaya nemombe mbiri idzi. Mudzimai wangu ndiri kumuda asi pfuma yangu ndiwe ndaendesa. Zvatakatadzirana tiregererei mambo. Zvino unenge uda kutokakavara mari yedare haudi kubhadhara. Yapera iyi. Simukai. After 2 weeks dzokai pano. Kana uda mudzimai akapera tuzo vakabata zvimwe zvinhu. Machira.